Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audio books patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Tamba iri kurira rakanyorwa naVaFelix Manyimbiri. Chitsauko 2 Madhiya Bhakiro akanzwa kuti haazi kunzwa zvakanaka chifume chokunge vasangana naKim Chawawa kuhotera. Muviri wake wakapindwa nechando asi ziya ndipo parakati mokoto mokoto. Chifuva chake chakarema muchinge mune tsono dziri kumubaya baya. Akanzwa kuita sekunge anosimudzwa. Kadzungu kakati mone. Akapedzisira abata hwindo rakanga rakavhurika kuti asapunzikira pasi. Akazvizunza ndokubva zvapera mushure menguva shoma. Saka haana kuzofunga zvachiremba. Ahana kuzonyanya kuita hanya nazvo. Akafunga kuti pamwe ihwindo rakavhurwa raipinza chando. Pamwe aida kuita dzihwa. Akatondera kuti zuva rakanga rapfuura akanga atora nguva yakareba achisevenza panze sezvo akanga aswera kumugodhi wake. Zvakare manheru akanga asina kuvata hope. Kai Kaimba nemwoyo mudzimai wake akaita kuti Madhiya Bhakiro avate tsvuku usiku hwapera. Kwakayedza kuti hwe mupfungwa dzake achinetsekana nokushungurudzika kuti sei mudzimai wake Kaimba nemwoyo aimutsvinyira zvekusada kutaura naye. Nderipi zuva chairo raakaona kukosha kworudo rwangu mukadzi uyu? Kuita semukadzi wekupiwa here panhaka akomana? Madhiya Bhakiro akazvibvunza achishushikana mupfungwa zvose napachiso chaiva changoti une une nekushaya hope. Hapana zvakadaro, muchato wakagurika uyu. Mwoyo wake wakakakavara. Tarisiro inokunda zvakawanda. Imwe pfungwa yake yakashishinyara. Iye munhu anoda murume wake anombodaro here? Achizviitirei izvozvo? Mwoyo wake wakatsutsumwa. Hamhenoka kuti ndizvo zvinoitirana vamwe, kungoti hapana ungazviziva hake. Mwoyo wake wakapikisa. Anoshayei? Hembe, wadhiropi rinofema. Anokava kudya namakumbo. Ane imba yakanaka nemidziyo inoyevedza. Haumudzvanyiriri, anofamba-famba akasununguka. Ndiudze kuti zviri pai. Mwoyo wake wakatsanangura. Pfungwa dzake dzakatadza kutsanangura. Rega aende, murambe. Mwoyo wake wakatonga. Akazviona segwara risingadi kunyanya kutarisana nechokwadi. Iye mukadzi aimuda. Yava yokuti munhu anotadza kuwana chaanoda asi zvaasingadi zvizere nyika. Akashaya kuziva chimwe chaizodikwana nemukadzi kuti chii zvakare. Iye kana mari ainayo uye rudo ainarwo. Ndimurege aende kuti ndigotanga zvepatsva. Nditange kunyenga ndichaziva anondida naanondidira mari yangu chete here? Ndingatanga kupa mirawu mitsva pano pamba? Ko ndikatora akangodai? Runodaro rwuchingova ruoko rwangu. Pfungwa yake yairamba. Mukadzi wako ane chikomba chete. Ndipo pane musoro wenyaya chete. Ndiko kusaka asingazivikanwi paamire. Mwoyo wake wakamubaya. Handisati ndambonzwa runyerekupe. Kana kumbobata tsamba zvayo, kana kumbosvika foni dzisinganzwisisike, kana kumboona mota dzinopesuka pesuka pano pamba. Zvimwe ndezvimwe, kwete izvi. Pfungwa yake yakaramba kuti tana. Kwechinguva, mumusoro make makamboita semusina chinhu. Nenguva isipi mumusoro make makaita mupande apo mazwi maviri aikakavadzana nekutsoropodzana zvine simba. Mumusoro make ropa rakaita kunge mhandara mbiri dzinojijana muduri. Nzeve dzake dzakasunga neropa raivhutira. Akanzwa kupfukutwa kunge apindwa nechipfukuto akasara angova mupfumbwe. Madhiya Bhakiro aitadza kubudirira pazvinhu zvishoma chose. Aiva nesimba rekupindura zvinhu nokuti akanga aine mari. Aisvika panguva yekuti Ichi hachiitwi, ichi chinoitwa. Chakanga chasara kwaari kutonga nyika sokutonga kunoita hurumende. Iye aiva namatongero ake. Vamwe vatungamiriri vaigwagwadza kana vachimuona. Asi mukadzi wake, kaimba nemwoyo ndiye waakatadza kupingudza. Aitadziswa naKai asi iye Kai aingotadziswa nekunaya kwemvura chete samambo. Aiva ngarara ine mapipi. Aigaroti ringava shura rudzii kuti munhu ochema uku odavirwa nezizi. Chainyanya kupedza Madhiya simba kwaiva kuti Kai aigara nguva dzakawanda akasuruwara asingatauri tauri. Asi musi waainge akafara achigegedzera kuseka aipa kotsiro yenyengo achitaura nekuzendamira pamurume wake. Madhiya ainzwa parere mwoyo nekuzokanganwa chezuro nehope. Asi akangozoti twiba unobva wabatanidza zvose zvamakore ose zvogozadza dengu kuti ta. Unobva wagutsikana kuti kana vanhu vakaparadzana zvingave nani. Hapana chembwa vatenzi vararira nyemba. Kunyarara kwabva nepi? Kusapindura ndiko kuti zvidini? Kai akanga aomesa tsinga dzemusoro zvikuru sei apo aitondera kubatwa kwaaitwa naMadhiya apo akaita pamuviri pokutanga. Rakava buno routare rinopiswa raidzimbira vanga repamoyo pake nguva nenguva. Uku iye aishishivara achinzwa kurashikirwa kwaivharira nyika kunze kwemwoyo wake. Rimwe zuva Madhiya akamboti, Mafuta aya zvokwadi apedza kumeso kwevanhu takangotarisa. Mai Hazvinei pameso penge petsoko. Kana kutarisana nemunhu havachadi. Pameso poita kunge pakagoborwa zvitsiga. Aigegedzera kuseka. Mudzimai wake akaramba akati mwii. Akazopa inzwi rimwe chete pava paya. Zvakaoma. Akaramba akanyarara achipoda kumeso. Zvakasvika kumwoyo waMadhiya. Kangani muno mumba Kai achitaura nezvemadzimai akatsva namafuta ekumeso, achizodzokorora adzokororazve zvine simba, achiseka asekazve. Ko yandakaparawo ndeipi ini waBhakiro ndeipi? Achizvitaura ini ndinenge ndichiseka ndichibvunzurudza ndabvunzurudza ndichitaridza kuyemura nekuteerera kune zvaanotaura. Kana ini ndotaura zvimwe chetezvo zvaipa. Zvinoodza moyo. Kusarura kukasava uku kungave kumwe kupi? Akadzeya achitsenga shaya kunge n'ombe yenzuma iri pachidzero inofunga chakadya nyanga dzayo. Madhiya akambofemera pamusoro nekushatirwa ndokuti, Asi unomboziva chii kai? Hapana musevenzi waungambovimba naye, angava wemumba, wemusitoro kana wemuhotera. Musevenzi musevenzi chete. Vanoba vanhu vaya nyope dzega dzega. Musevenzi akagarisa anokutemesa musoro. Zvinoda kuti vangoti sevenze sevenze wovadzinga wobva watsvaka vamwe. Kaimba nemwoyo akaramba anyerere. Iye akaenderera mberi. Iko kutambisa zvinhu. Vakada kusiya mafiriji achidhuruma usiku. Mangwana mabhotoro ese anenge apera kufa. Kurasikirwa kusingatauriki. Magetsi anenge avata achingenga, mabhotoro oputsika, doro rorasika. Vakada kusiya mvura yepombi ichibuda. Mari yemvura inoendera mahara ndikuudze. Vakada kubika sadza rakawandisa kwava kukuturira mumabhini. Hanzi chingwa chakavata hatidyi asi munya wesadza vanourakasha savasutswa. Zvandinoona ini. Kaimba nemwoyo akaramba akati kwindi, kutopwititika kunge chikomo chine mhute. Madhiya akanzwa ropa rake richivhutira mumusoro. Pava paya akabvunza achiti, Tatukana here vadzimai? Nemhaka yei? Kaimba nemwoyo akayedza kunyemwerera kwaiva pachena kuti kuzvimanikidza. Miromo yaMadhiya yakadedera nehasha. Aishaya kuti mukadzi uyu akazvarwa sei chaizvo kuti azove dhumbakura rakadai. Kuita zvake sekunonzi hapana chaitika. Akazvidzora ndokuti, Inga hausi kumbokomenda pane zvandiri kutaura. Handiti kungotaura hedu kwatiri kuita. Kushuvirawo kwangu kuita nyaya nemudzimai wangu takazorora zvedu. Wanga uchida kuti nditi chii? Akatochenama zvake, hanyanani kuchonya ari murima. Kana wedenga angambodzika pano pasi kuzoona nekuzvinzwira maga ese aya achidzokera zvake. Madhiya aigarozvibvunza kuti kai aizonzwawo sei kana aizoitirwawo zvakadai. Vanhu vanoitire mwoyo wakaipa zvakadai? Aishaya kunzwa chaakanga atadzira mudzimai wake. Aishaya kuziva kuti vanhu vangatadza kugarisana kusvika zvakadai sei. Mudzimai wake akanga auwanepi mwoyo wakadai? Munhu angabva avharwa kumeso nokuvharwa pfungwa kuti atadze kuona kuomarara kwemwoyo wake zvakadai? Akashaya kuziva kuti madzikirira ehope akadai achamukwa rini. Kuita sezvinonzi akambosevenza mubhawa. Mubhawa muna Suku naSai hamuna pamusoroi kana tipindewo. Kusava kutarisira mumwe wako pasi kungava kudini? Mukadzi wekuti pakauya vabereki vemurume haaburitse zino rake panze. Munotaura nyaya dzekumusha kuti chembere iya yaanoziva yakaudza mwanasikana wayo akaroorwa ichiti, Oo, mari iyi, wofamba uchinwa kokora munzira. Iyi nyama yehuku yandabika ndeyekuti ufambe uchidya, usasiira mazivana aTikidheni. Korehwa mukuwasha. Mukuwasha musvuuganda, dzvinyu risina gushe. Varimo mumba vose vanobaika nekuseka asi iye anoramba akati kwindi. Muri pakati pekutaura nyaya dzinofadza dzikadai, iye ndipo paanotanga zvake kutaura nemwana wake achibvunza kuti Sam agona here uye kuti nhasi vadzidza chii zvaasingazive kubvunza mimwe misi. Hazvizi zvekuti murume anenge achida kunyora mhosho dzose pasi achiti mukadzi akatadza ichi wonyora kuitira mangwana. pakataurwa maga apo wonyorazve. Aiwa, asi kuti Madhiya aiyerekana akomberedzwa nemaitiro emudzimai wake asingamugutsi. Mukambotenderana nhasi kuti ichi neicho chakaipa, wozoona munhu wodzokorora zvamakambogarira pasi zuro. Kuita kwamunenge muchiti maronga nemwoyo wose nechido here uku? Anenge angove mazvake mazvake kutamba kwamapofu. Musoro waMadhiya waitenderera nepfungwa idzi. Kaimba nemwoyo akambotaura achiti, Vanhu vakanyanya kutaridza rudo rwavo pane vanhu zvinozoonekwa sekunge vanoda kushamisira. Ko mukazorambana ke? Iko hapana anofanira kumonita hupenyu hwemumwe. Izvi zvakaomesa Madhiya mate mukanwa. Heya, yava nyoka toparadzana nokurambana kwete kufa. Kwava kutoti kana vachingoroorana totonyorerana chisungo chekuti kana tarambana tichazogovana midziyo yemusha sei. Muchigadzirira muchato kwava kugadzirira kurambana. Chaishamisa Madhiya ndechekuti Kai aikwanisa kuve nekushishivara kwemwoyo wekusafarira vabereki vemurume wake, achikwanisa zvakare kuratidza rudo nekunzwirana nehama dzake, kunyanya nehanzvadzi yake. Aitaridza kubatikana, kunzwirana nekuwana nguva nehama dzake zvaiva pachena. Kai nehanzvadzi yake Hadziremi vaikiinurirana. Paitaura Hadziremi, Kai aiti kwangwa kuterera achipindura akazhangazhika. Kana dai ainge amboti kuna Madhiya anonzwa musoro, pakuzoona Hadziremi muzvare aibva akanganwa nezvemusoro, waibva wangopora. Hadziremi achiti akataura, Kai osekerera nokupindura zvinozadza mukombe uchiona kuti houno munhu unofarira hama dzake. Madhiya aishungurudzwa kuti ivo pauviri hwavo vaidii kuvawo noushamwari hwainwisa mvura hukadai. Aishuvirawo zvakanaka nemudzimai wake. Kushamwaridzana kwavaviri ava kwaitaura kwega kuti vanenge vapinda denga ravo risina mumwe anorisvikira. Denga ravo ravasingade kuti mumwe munhu apinde. Kutaurirana kwacho nekutarisana kwacho kwaibva kwakandisa Madhiya mapfumo pasi. Kuti awane chaangataurawo kana vaviri vasangana zvairamba. Madhiya aibva angooneswa kuti mutorwa pachokwadi. Inhunzi yawira mumukaka, havaimuona kana kumunzwa. Mumwe musi Madhiya akataura kuti, Nasekuru Hadziremi handifungi kuti tichazomboita ushamwari. Kai akatanga ati kwiba rima kumeso, maziso ake akapenya semupande wemvura ndokuzoti, Sei uchidaro? Vachisvika pano vakasungirwa kutsvaga ukama neushamwari neni. Imi muri vaviri ndinoziva kuti munowirirana chose. Asi chinoitika apa ndechekuti ini munondisiya uko imi mobhururuka mega muchienda uko kure kune raro. Vachiuya pano vanovinga iwe chete kwete iniwo semukwasha wavo. Vakawana usipo havagare. Mune tunhuna twenyu twunosiya ini kunze. Munenge muri uko ini ndiri apa. Imi ndimi ini ndini. Kuita semvura neoiri hazvisanganisiki. Kai akapindura zvake nhando. Inga vanokufarira wani. KuLondon vakakuvigira masukurubhandi ausingachasiyi pasi. KuSouth Africa vakakuvigira mabara epfuti. KuAmerica vakakuvigira nguwani inodadisa. Unoda kudiwa kunopinda uku asi woda kuti vakwire mumubhanana kuti vakutaridze kuti vanokuda? Kana kuti wotoda kuti vasunge mbereko vachikubereka? Akatochenama zvake. Mukutotsenga zvake mvura peveve siye iri kutaurwa yakadaro. Kana zviri zvezvipo tinongoita kandiro enda kandiro dzoka wani. Madhiya akanga aoma miromo zvino nekushaya hunhu hwaKai. Vakazara nehembe dzandinovatengera, shangu ndinovapa, masutu ndinovatengera, matikiti ekukwira ndege ndaipota ndichivatengera. Akambotura mafemo. Asi handiyo nyaya iripo. Tinopanana zvedu zvinhu asi hatizi shamwari. Kana masangana ini munondiita sechindumure chamunoti uchada kunwa kana kudya tikupe. Kana waguta chienda unotamba nevamwe panze kana kuti wogara unyerere nekuti hatidi zvekukanganiswa nyaya dzedu. Kai akaparura nyaya zvakanga zvisina kumbofungirwa. Kana vachikuvhiringidza kugara kwako pamba pako, bva ndichavaudza kuti varege zvavo kuuya pano. Kutoti bodo handizvo uchanzwa ndiani? Heyo hondo, musi wazofuma Madhiya achiti haana kuvata, makunun'unu acho akanga atangira panyaya yekuda kutsvaga ushamwari pakati pavo. Madhiya akanga atanga achiti. Nhai iwe Kaimba nemwoyo, unombozvionawo here kuti kugarisana kwedu nguva dzakawanda kwakati tsveya? Sei uchidaro? Davidzo yake yakanga yakatonhora. Akaruma shaya dzake ndokugara akati zii kunge nzuma inofunga chakadya nyanga dzayo. Maziso ake akasviba asi aine hutema hunopenya kunge nyoka yasimudza musoro kuti irume munhu. Kana ndiwewo. Hasha dzakambomuti mone. Akashaya kuti munhu chaiye wenyama angaomesa mwoyo kuita dombo kudai sei. Madhiya aizazanura mwoyo wake kuti pamwe Kai akaona zviri mukati make angakurumidza kubudawo pachena. Davidzo dzake dzaiva dzokutamba munhu akachenjera, kuita setsuro chaiyo. Kunyangwe paanenge akanganisira mumwe wake, aitadza kana kukumbira ruregerero. Aiomesa gotsi achiti iye agona, mumwe ndiye atadza. Iye chete ndiye aigona. Iye chete ndiye anoziva. Iye haatsvaki ruyanano nemumwe achiti inhengo yakazvimiririra. Hatina mazuva mazhinji mumba muno ekutaura tichisekedzana, nguva zhinji kuisa muromo mumhino. Ini hapana chinondinetsa hamheno ka iwe. Kaimba nemwoyo akazviramba zvose izvi kuti tana. Iya kana anopindura mudare redzimhosva anosara pasi. Ini ndiri kuti tibatsirane kutsvaga chokwadi asi Kai ari kuita zvejee. Kana kuri kudyiswa kwandakaitwa ndingasatsvaga anondirutsisa. Madiro andinoita Kai haazi ega. Ibenzi rangu haana kuipa pane zvese aiwa. Pfungwa dzine mhute dzakambomuti mone mumusoro asi akashaya chaicho chekuti dzvii. Mukadzi pane vamwe vakadzi pachimiro uye akanaka. Kubika ndimazvikokota. Munhu anofarira zvehundere achikurudzira murume wake kuti ataridzike pane vamwe. Asi inhinhi nyemba yaramba kuibva iyo yaswera iri pamoto. Akazodudza oti, Onaka iwe kugara kwedu hakuna kuti twasa. Hatimboita sevanhu vakanyengana. Kunge wakazvarirwa haadero. Nyama yako ndiyo yandinogara nayo pano pamba, asi mweya wako uri kachana. Pamwe wakanga wapa mwoyo wako kune mumwe murume, ndokuguma waroorwa neni. Unogara wakasuruvara nguva zhinji mumba muno. Chinyi chandinoita chisingakufadzi? Haudi kutaura neni murudo. Ndikataridza kuneta haubvunzi kuti ndaneteswa nei. Ndikataridza kushushikana haubvunzi kuti chinondinetsawo chii. Ndikadawo kutaridza kugumbuka ndichiyema yemawo Unondisiya ndichiputika ndakadaro. Kana hanya. Kana ndichishushikana sezvandiri kuita izvi, hauna hanya nekundipa rutsigiro. Handina kurudziro yandinowana kubva kwamuri. Chako kushora nokuomesa gotsi. Ndinoda kutora nguva ino kutenda mamembers edu, masubscribers nemi vateereri ndinotenda nerutsigiro rwenyu. Muzvare akatanga kudzungudza musoro wake achipangidza kunetseka. Akarovera ruoko patafura. Ini zvekutaura handizvikwanise, zvekugadzwa matare nguva nenguva pamba pano handidi. Akafemera pamusoro nekushatirwa nehasha. Kana ndisati ndichada kugara pamba pano, chinganditadzisa kuenda kwandinoda chii? Kana uriwe usati uchandida, taura ubude pachena, nzira igumbu. Vakatungamira kufamba nenzira yekurambwa havana kutakura nzira nokuenda nayo. Nzira ichiriko. Meso ake akange museve. Madhiya akasimuka ndokufamba-famba nemba asisanzwisise kwakarerekera nyaya. Muzvarwa akashaya kunzwisisa kuti kana iye aiti anoda mukadzi, iye mukadzi achiti aidawo murume, vaizotadza kuonerana sei? Vaizotadza kunzwirana sei? Zvikasava izvozvo, rudo rwainge rwotsanangurwa nemutoo upi? Kai akazoenderera mberi aisa inzwi pasi achiratidza kushatirwa. Iwe ziva kuti takasikwa zvakasiyana. Iwe uri mutema, ini ndiri mutsvuku. Unotaurisa, ini ndiri chinyerere. Unoona zvakawedzerwa, kuzazanura nekuongorora zvinhu ini ndichiti siya zvikurirane sora nembeswa. Haungakwanisi kundipindura kuti ndive zvaunoda iwe. Ndisiye ndakadaro, iwe garawo wakadaro. Pamwe ndizvo zvazvinofanirwa kuve. Nyongorosi yomudumbu maMadhiya yakarira. Musoro wake ukange wapinzwa mubhaira. Baba iwee, inga vanhu vanodzidza nekukopa zvakanaka zvinoitwa nevamwe. Chokwadi, Kugara nhaka kuona dzavamwe zve. Akamboti kana akadaro. Zvikoro basa razvo nderei kana kusingadzidzwi kupindura mararamiro evanhu? Kupfeka hembe dzakanaka handiti kuvavarira kuzvipindura kuti munhu ataridzike zvakanaka? Ndosaka vanhu vachizora mafuta anotsvukisa kuti vagonzi varungu. Kudaka kuzvipindura. Kuzotenga bvudzi ravarungu rekusonera mumusoro handiti kuda kuzvipindura. Sakazve kwava kusarudza kuti ndopindura izvi, izvo ndorega. Madhiya akazvidya mwoyo. Unondishamisa, nerekubata ndinosara ndisina. Madhiya akataridza kukundikana. Hapana chinoconfuser apa. Kai akataura mazwi anocheka kunge mhesa yebanga. Madhiya akanzwa kusemeswa. Wandikandisa mapfumo pasi. Kugara newe kupika jeri. Munhu wepi wekuti ukati ruva iro idzvuku iye wokaka nharo kuti ijena? Kuri kupikisa kwekusada kungotenderana neni chete. Murume akaita kunge achagwauta nokudumbirwa neshungu. Sei chaizvo mukadzi achinditora semhandu yake? Kuramba zvaainazvo achichemera zvaasina. Zviya zvokuti kana uri murefu unodemba kuti dai Mwari akakuita mupfupi. Kana uri mutete unodemba kuti dai uri mukobvu. Kana wakaroorwa unodemba kuti dai usina murume kwava kusangogutsikana nezvauri. Inga ndakambokuudza wani. Mwoyo wake wakamudzimbira kuti kudini? Akapindura mupfungwa achinge anonzwa manyoka. Ari kufunga nekudemba kuti dai akaroorwa zvake nemukomana wake waaidisa. Akakurumidza kumedza kutsenga achada paakaroorwa newe. Mwoyo wake wakamubaya muronda kuti dyu. Ndoita sei zvino? Pfungwa yake yakavovora. Siyana naye, rega aende. Mwoyo wake wakamugovodera. Haazi wako, ndosaka asingakunzwiri. Hope dzingabata, inga kunoedza wakati jenye. Paakabva pahwindo remuhofisi yake, Madhiya akatsundunura chidzipahuro chake kuti muhuro make mupinde mwando. Akadeedzera mabharani wake kuti amupe kofi. Paakaidzvuta yakaite kunge yamubatsira. Akadaira kuti zvichida kamwando kaivepo nekusava nehope ndizvo chete zvaimunetsa. Akadira imwe kapu yekofi ndokunwa ndokubva anzwa nani. Panze pakaita mheremhere yedzimotokari dzemudhorobha, michina yekuvaka mahofisi nevanhu vaingopesana-pesana. Akadongorera nepahwindo ndokuona migwagwa yeguta ichinge nzizi dzinoerera mvura. Dziri motokari dzaiti dzimwe dzinokwira dzimwe dzinodzika. Asi paakatarisa kumugwagwa waiva nechekudivi kwake, akaona kuti motokari dzakanga dzisiri kufamba. Motokari dzairidza mabhera. Vachairi vakaburitsa misoro vachipopotedzana. Akashaya kuti zvaiva zvaita sei. Paakanyatsotarisisa, akaona kuti paiva nechingoro chizere migomo yamatamatisi, chibage, makabichi nezvimwe, chaiva pakati pemugwagwa chichisundwa kuti chibire mhiri. Ndikaita meya ini, zvose zvisikania ndinozvibhana. Vachairi vose vashatirwa ava pane kwavari kumhanyira, zvichida pane vamwe vari kumhanyira madhiri emamiriyoni kwava kutadziswa nechikania ichi. Haana kuda kuzvinetsa nekuziva kuti naicho chingoro pane kwachaimhanyirawo kuenda. Sezvinonzi, chingoro chakanga chisina kunge chashatirisa vachairi kubva kune rimwe divi kwakapinda mudungwe wemotokari dzaiva nechitunha dzichienda kumakuva. Dziya motokari dzekumiswa nechingoro dzakaramba dzakamira. Muguta reHarare izvi zvaigara zvichiitika. Madhiya Bhakiro haana kuzvifarira izvi zvakare. Mudhorobha guru rakadai, mabasa ezvemari omiswa nekuda kwerufu. Vapenyu ngavavige vakafa vavo zvisina mhere-mhere kana kupiringisha vamwe vanhu. Dungwe rese remotokari nderei? Tsika namagariro zvei? Zvichangobatsira ani? Akamonya muromo wake achiratidza kushora. Akaridza tsamwa. Pandinofa ini handidi mhere-mhere yose iyi. Gurusvusvu revanhu rokuitei navo? Kuitirwa zvangu ruzha. Pfuti dzinenge dzicharidzirwei sendichamuka? Shamwari dzepedo ngadzindicheme, dzindifushire pasina zvirango zvakawanda. Akaridza tsamwa achibva pahwindo. Madhiya Bhakiro akashamiswa kuti Kimu Chawawa paakataura naye zuro akataura nezvekuvimbika pakuronga dhiri ravo, kureva kuti anodaira kuti hapana mudhira anovimbika. Iye akabvuma kuti ichokwadi chizere. Kana dai Kim Chiwawa ainzi in'anga, ainzi anoona nokuti Madhiya Bhakiro akanga aronga uye azvipira kuti hapana mari yaizogovanwa. Akananzvira muromo yake ndokunyemwerera apo akafunga kuti Kim Chiwawa aizon'un'una magodo aizomukandira. Akabwabwadza kuseka apo akaona Chiwawa sembwa yaizosungirira godo muhuro yaizotadza kudya godo iri. Akafunga zvaizoita kana azopiwa tenda. Ichokwadi kuti akanga asati ambopiwa tenda yakakura zvakadai kubvira kareko. Mundangariro make makapembera pese paakanga apiwa tenda. Madhiya aiita mabiko. Kana iyi tenda yaizopedzisira iri yake, aida kumboenda mhiri kwamakungwa kundozorora. Aizoda kubuda neimwe mari achizoenda nayo kumabhangi aikoko. Mabhizinisi ake akanga asati achamupa mari ine musoro. Mabhazi ake aakanga atenga akawanda pamwe chete akanga achembera ogara achifa. Doro rakanga rodhura vanhu vasati vachawanda kuhotera kwake. Zvicherwa zvemumugodhi wake zvakanga zvisati zvichatengwa mhiri kwamakungwa. Ndicho chikonzero akangonyanya zvekudhira, haana kugarira maoko. Madhiya akaronga nekurongonyora kwenguva yakareba ari muhofisi yake. Aneta nazvo, akadeedzera muchairi wake kuti amuunzire motokari yake. Aida kuenda kumba. Mumugwagwa, motikari dzaiva dzakatsikirirana nekuwanda. Akatora mugwagwa waipfuura nekwaiva nezvitumba zvedzimba zvainge zvitangwena. Pfungwa dzake dzakamhanya akaguma otaura oga. Migero iyi izere tsvina, mvura pamwe chete nengaraurwe zvinoratidza kuti mvura yacho haitofambi zvakanaka. Itwo tudzimba twacho handizivi kuti twuvana utwu twunoshambira mutsvina yese iyi haturwari sei. Twumwe twuri kutodya chingwa idzo nhunzi dzakachinonera kunge nyuchi dziri mumukoko. Pandavhura hwindo apa ndichitandanisa twuvana twunotamba bhora ramapepa mumugwagwa, ndanzwa gutukutu richipinda mumapapu angu. Mweya unofemwa navanhu munzvimbo ino vanhu vachiramba vari vapenyu here uyu? Vanhu vese ava vanenge masvosve havana hanya nazvo sei? Zvangofanana zvino mapenzi nevanhu kwavo rangova besanwa. Pano neapo vasaidzirana, pano neapo vopopoterana. Madzimai nevana vavo vanotsika pasi nembama mutsvina yakadaiwo here? Ugoona twunenge twakabatirwa mumaoko twuchisveta minyatso yamazamu yakarembera kunge bapu riri papfiwa. Nhamo. Akaenderera mberi netsoropodzo. Unogoona varume vacho anenge mabvute. Iyo mikambo yakapfekwa inenge yavakagoverwa nevemwoyochena kunge vakapfeka zvavakagoverwa panhaka yerombe kuzotibata kumeso nekuridza muridzo sevari murugare. Inhamo inonhuwa kuti kutu iyi. Hapana kugutsikana apa. Kumwe kugutsikana ndekwekusaziva zvirinani kana kushaya mhindupindu dzekusandura zvinhu kuti zvivanakire. Madhiya akaseka nhamo serugare. Pakundovira kwezuva, murume akadai hapana chaaitakura kuenda nacho kumba chekundotambirwa navadzimai nekuti zuva rinenge risina charakupa uyezve kusina imba yacho yekundoisa musoro unonzi titure nani rwana rwevhu. Murume uyu aindorara nemudzimai ari demhe, ari datya risina marise ese, pachizvarwa tuvana twusina vhudzi, twakasviba samai nabambo senhoko dzedzvinyu. Kuzviberekera misodzi kwava kuzvarwa mwana achichema, agokura achikwangwaya kwava kuzofa achiraira nhaka yechitumba. Asi vatungamiriri vavo vari kudya vachiguta, vachiwedzera kuvadzvanyirira kumabasa vachigara vakavanyengedza. Ivo vana Tikidheni havaoni mamiriro ezvinhu aya ndokusaka vachitaridza kunge vanofara. Nhamo haichemberi zvamunoona asi iyo inochembedza. Madhiyabhakiro ainanaidza bhenzi zvinyoronyoro munharaunda iyi. Ainge munhu anomema munda wake. Akasemburwa nezvaaiona. Guta guru rakanaka zvakadai rosvibiswa nezvinyamukohoho zvevanhu zvakadai izvi. Vanhu vanogadza vamwe ushe. Vanhu vanopembedza nekupemberera anovatsika zigunwe. Ndikoka kupemberera n'anga neinobata mai. Akaona zvakakodzera kuti vanhu ava vabviswe munzvimbo dzeguta idzi kuti agovakisa nzvimbo yekutandarira nekutamba kwevana. Kwava kudzvara miti, roni namaruva. Inofanira kuva nzvimbo yakasvibira inokunhuhwirira namaruva yose iyi, poiswa mizerere nemitsvedu kuti vana vatambise. Kwete vana vose vose, asi vevaya vanotemana namasoseji kana nezvidya zvehuku. Vana vanodya mazai namasaradhi. Iye zvake oruka mari. Venhamo vanotsvakei mudhorobha ngavaende kwavakaroyerwa kumapfanya seri kwomusha kunonhuwa nhamo neurombo. Kuri kuti apiwa mukana wekudzinga vanhu ava aizopagadzira pakanaka zvekuti guta raizoyevedza. Aguta nazvo izvi, akasimudza bhenzi yake onanga kudivi kweguta reHarare kwaaigara. Kunyangwe kunze kwaipisa, muutefetefe hwebhenzi maitonhorera, makapfavirira. Mumhanzi waibuda muwairesi wainge wakapomhodzwa zvaikotsirisa. Mota yaishinyidzwa yava kudarika nemunzvimbo dzaiva nemiti yakapfumvutira, ine maruva neroni zvakasvibira. Ndidzo nzvimbo dzaigara mbozha kumadheudheu. Manheru emusi uyu, Madhiyabhakiro akavata sedanda, asi akashamiswa kuti nei akafuma akangoneta. Akafunga kuti kwaiva kushanda nekufunga kwaakanga aita zuro wacho. Akatora mapiritsi ndokubva anwa. Akanzwa zvave nani. Hapana chinotapira sekurarama, akazvifunga achinyemwerera. Munhu unodya uchiguta, idzo shiri dzichirira, maruva achinhuhwira. Haana kuona munhu aishuvira kufa iyo ngoma ichirira. Muzvarwa akashuvira kurarama narinhi wose. Ini waBhakiro handingashayi rwiyo rwekutamba, kuteverera iri kurira. Kana zvaoma kana zvibhakera ndinotamba tsava-tsava. Sekuru vake vaizivikanwa nembiri yezvibhakera vainzi vaiva namangoromera. Havairwa navanhu vaisara vamire, vaitozomukira kuchipatara. Ndizvo zvakaita kuti vanzi Bhakiro. Akakwiridzira mapendekete ake zviya zvokuti ndini ndadini, ropa ratateguru riri mandiri. Wandinorova anomukira kuchipatara. Pahujaya hwake akambotamba mutambo wetsiva akaita mukurumbira, akaita mutambi wetsiva akatyiwa kwazvo. Asi akaziva hake kuti zvekurarama narinhi hazvaibvira izvi. Akazviziva kuti achafa rimwe zuva. Kwava kufa, munhu wochererwa guva, wofusirwa. Bundo kwave kumera pamusoro peguva. Zuva richaramba richibuda nekuvira. Akatarisa kurarama kweshiri. Kana shiri iri mhenyu inodya masvosve. Kana yafa inodyiwa namasvosve. Masamba anenge asiyana. Ndizvo zvimwewo nemunhu kuti afa anoshorwa nehonye. Akanyemwerera nekupindana kwenguva uku. Akawunyanisa pauso kunge munhu adya ganda remhiripiri apo pfungwa dzenguva dzakapinda mumusoro make. Nepfuma yangu ndinokwanisa kutenga chero chandinoda pasi pano. Asi chinhu chimwe chandisingakwanisi kutenga inguva. Pfungwa idzi hadzina kumufadza. Aidisa chose kurarama. Kufa kwangu ini dzava honye, pfuma yangu yose yogoitwa sei? Paakasvika kuhofisi yake akazonzwa kuda kurutsa. Akanzwa kupera simba mumakumbo. Mabvi ake akarovana somunhu akatarisana neshumba. Muchipfuva make akanzwa kunge munhu ari kubitirirwa. Haana kunzwisisa kuti chii chaitora nzvimbo. Akatanga kunzwa dzungu. Maziso ake akatanga kubuda misodzi. Muchipfuva chake makaita kunge mune dutu remvura. Akazvitsigisa ndokubatira patafura. Nenguva isipi marutsi akati wadzu kubuda achipfarikira patafura. Paakatarisa akaona riri ropa rega rega. Hana yake yakarova. Haana kutendeseka nezvaaiona. Nekutambura kukuru akatsvanzvadzira achitsvaka kuti adzvanye bhera kuti vana mabharani vauye kuzomubatsira. Akakosora ndokubudisa rimwe ropa rakawanda kwazvo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.